Naitwa James Vengai. Madzimai wangu akarwara. Tikafamba naye kwatakafamba kuzvipatara, kwese kumaporofita tichienda, asi akakwanisa kunzi chachiri problem yemusoro nekupera simba, but at last anga kublokwa pahuro. Vanova ndipo pasakazotaenda kune imwe church, ndo kwavakafira ikoko vechimwiswa mvura yekofi pamuromo. Asi mvura pavakazofa ikabuda nemumhino, ndo pavakabva vanyarara ipapo. Tichibva ipapo takaenda nawo kumapamba, patakaenda kumakuva nawo takundovachengetedza kumakuva, vakuvigwa, takufusira dhaka rekuti munhu wapara kufusira dhaka riya. Ndo pakati ambuya vangu vanova mai vemukadzi wangu, ndo vakaona vakadzi vechitora dhaka paguva, vechitambidzana vechiridya mumuromo. Vakabvunza kuti ko muri kuitei? Zvikanzi no, tatine pane mukadzi waona board view. Saka mukadzi waona board view anofanira kudya dhaka iroro. Zvikanzi hakuna zvakadaro. Ndo pakatakunetsana nepapo, pakanetsana nepapo. So ivo tazovabvunza isusu kuti ko maizvi tazova varume tavabvunzawo. Zvikanzi tatumwa takatowanda. Takatumwa kuti takatowanda. So vanhu vakazongoti no, vanhu hatongeri nyaya zvatikaizvo kumakuva, handei navo kumba. Vaiti vakatumwe chii? Vaingoti takatumwa, havana kurondedzera kuti takatumwe chiko, vangoti takatumwa. Ndo pakanzi ngativatore tiende navo kumba. So tasvika kumba, ini semunhu wangaitirwa izvozvo, handina kukwanisa kuzomira ipapo. Ndakabva ndaibva nevana vanogara kumashops. Vechikuru vanga varipo vanova vana tezvara vangu, vana baba vemukadzi wangu. Vakangovabvunza kuti ko chii chamaita izvi? And izvi tatatotumwa kuita izvozvo. Saka ini ndechinzwa vakanzi hanzi tokuripisai, vakanzi $50. Kusaziva kuti $50 vakavapa here kana kuti havana, hana kuzombozvunzwa izvozvo. Tisi kutaudzana. Kana nerodhi yafamba ichifura pamba pangu ichienda kumashops, hausomba nerodhi iyoyo. Ndinonzwa runyere kupero kuti mumwe madzimai amukadzi womuporofita. Mukadzi womuporofita hongu. Ukama hwake hwanga hwakamira sei navadzimai venyu? Pasina ukama, asi kuti vanga vari vanhu vekuchechi. Vakadzi vangu nemuporofita nemukadzi vari pinda vese chechi. Mukira tikaenda the following day makusenseni. Takasvika pakazara tsoka dzanga dzisina bhutsu. But tsoka dzacho dzaiita kuti itsoka dzadzi dzechirume. Simaonedi vanofanira tsoka dzechikadzi but dzasina bhutsu. Papaine one tsoka inga ine sandaki yechikadzi. Saka vana baba pavakazoona izvozvo, vakangoti sezvo ari makuva emutauni, pauda maybe vaona vanhu vangachivigwa vanhu pasaidi pavo vatsika-tsika. Naitwa Fungai Makanyire, ndiri mai vemufi. Ndiye atiri kutsanangura pano mufi uyu. Patakaenda kumakuva, inini takaenda zvakanaka, zvisina kana zvataimbofungidzira. Tasvika pamakuva, takaimba ndobva tanamata. Vamufundisi vakaisa munamato pagomba ipapo, vachingopedza ndobva zvanzi isai munhu mugomba. Saka nguva iyoyo yavanga vachitakura munhu kuti vachiisa mugomba, nguva iyoyo yachisumudzwa bhokisi richidzikiswa pasi, pakauya vamwe vakadzi 2 vanga vakagara mudhuze nemavhu chaiwo abva mugomba, kugara senge ndiwo varidzi vemufi kana kuti ndo hama dzemufi, magariro avanga vakaita. Handina kuziva kuti chigariro ichi chine chinangwa. Saka vakadzi vakatora ivhu, one wacho ndiye akatora ivhu ndobva atambidza mumwe, iye ndobva asara nerimwe mumaoko ndobva aisa mukana. Mumwe uyu asati adya, ameno chakangoita kuti ndingokanda ziso ikoko, ndakangokanda ziso ikoko ndotoona ari kudya mavhu. Saka ini ndakafunga kuti ndakazvibvunza ndega, ndakamira ndisati ndasvikapo ndikati ko vari kudya mavhu, madhaka epaguva. Idhaka repaguva rinonaka here? Chirudzi. Saka ndakaita pawa yekusvikapo, ndakatosvika ndine pawa zvekuti ndakasvika ndobva ndati chimbama paruoko, ndikati iwe usajairire kudya mavhu epaguva iwe. Ndozvandakasvika ndichita. Ndobva andichenamira akati chi handambodya mavhu ini. Ndobva ndaramba ndichiti uri kuti chi uda shama tione. Ndobva akuda kuramba. Zvikanzi inini ndatora handa kudya mavhu, ndatora chete mavhu epaguva ndichitambidza uyu ati hanzi ndatumwa nemunhu akazvitakura aona bhodhi kumba uko.
saka zvanzi hazviitwe kuti munhu akazvitakura aone bhodhi anobva zvinoda kurapirwa, saka zvinotorapirwa nemavhu. Ndikati kuiwewe wadya iwewe ndiko kurapira kwacho here, inga wadya wani? Zvikanzi aiwa inini ndangokandawo zvangu mavhu mukana, asi chinangwa chaicho chaicho ndechikuti tatumwa pane munhu asara kumboko akazvitakura atiendai munotora ivhu irori ndizorapira pakuzvitakura kwandakaita uku. Mutwini wemufita kaberekwa tiri matwins. Ini pakaenda vanhu kumakuva ndakasara, but chimwe chinhu chakandishamisa pakazodzoka vanhu vachitaura nyaya iyi, pandakanzi ndimire pabhabha, pandakamira inini ndichinzi ndipesane nebhodhi, vanhu ivavo vari 2 vakauya vakagara pasaidi pangu ini, but hazvina kuuya mumusoro mangu. Taime ndakazonzi ndipesane nebhodhi yakuenda kumakuva ndibva ndadzokera kumba, ndichizonzwa vanhu vabva kumakuva vachidzoka kuti pane vanhu vadya dhaga. Ndichiona vanhu vachona ndakati asi pamwe pavakauya kugara pasaidi pangu pane zvavakaita. Semunhu akanga ari kuchema handina kutombozvitrasta kusvika nanhasi, ndiri kungoti vane zvavakaita handiri ini, vachizosvika pakunonokora neivhu remutwini wangu. Patakaenda kumakuva chakandishamisa ndechekuti takatoti aveukama regai tigare kumberi saka ivo pakugara, asi ivo vakadzi ava vari 2 vakauya kugara pamberi pedu muzasi chaivo, vakatouya kugarira pamusoro pemavhu emugomba maichero ida kuchengeterwa musi. Saka ndakashamisika, but hanazvisa musoro ndaichema, saka kunokorwa kwemavhu kwakaonekwa namai vangu, asi inini ndakazonzwa vakutaura kuti tavatangira. Saka ndakanga ndakuzozvibatanidza ndazonzwa vakuti vanhu vava vanokura mavhu vachitambidzana vachinanzva. Zita rangu rekuberekwa ndinonzi Tinashe Jari, rekuzikanwa muzhinji pamusoro pebasa raMwari, vazhinji vanondidedza vachindiita magrasi. Chechi yedu tinopinda inonzi Mariri Apostolic Church. Ndichitaura pamusoro penyaya maitikira zvakaita, ndingatanga kutsinidzira pamusoro penyaya yemudzimai anga akazvitakura. Nyaya yekutanga ndekuti zvishuwa mudzimai anga akazvitakura akaona body viewing zvinova zvisingatenderwa pamutemo chero tikabvunza ani nani, zvinenge zvichinzi hazvifaniri kuitwa, uyezve hafaniri kusvika kunyange pamarinda panenge pachifutsirwa mufi, zvinenge zvine zvazvinoafekta pamusoro pechinenge chiri mukati medumbu rake. So zvakadaro mudzimai uyu akaona body viewing, aita body viewing, pakazobuda shoko raitaurika richiti haufaniri kuona body viewing, unofanira kuti kana ukaona body viewing usingazive urapirwe. Asi kurapirwa tinogona kutadza kuziva marapirirwo azvinoitwa sekuti ndiri munhu wechirume. Ndo pakazobuda shoko rekuti unofanira kunonanzva ivhu repanzvimbo inenge yanoputsirwa mufi kuitira kurapira chikamu ichocho, nekuti imwe nguva ukanga wasiwa wakadaro unozvara mwana akafa, uyezve ukaenda futi ukaona munhu achifutsirwa wakazvitakura, unogona kuvhara chibereko zvangu chose, zvinogona kuzokutarira dambudziko pakurarama kana uchiri mudzimai achiri kuda nezvekubereka. Zvadaro takasvika pakubva pamba pataikanga tichichemera mufodi tikaenda kumarinda. Tasvika ikoko kumarinda, takanga takaungana pamarinda. Handina kuzonzwisisa kana kuziva kuti chii chakaitika, asi shoko rakazosvika kwandiri richiti pane nyaya iri kunetsa kumadzimai, asi nyaya iri kunetsa ndekuti pane vanhu vatambidzana ivhu vachitaura kuti ivhu iri unofanira kuti unanzve urapire pamusoro pekuzvitakura kwawakaita. Asi nyaya yadaro haina kutorwa nemutoo wakareruka, yakabva yatorwa nemutoo wakadzika. Zvakakonzesa kuti munhu wese akanga ari ipapo asvike pakubudisa shoko rekuti muroyi, varoyi. Zvekusvikira vanhu vazhinji vakanga varipo vaidhakwa, veukama, mashoko akawanda vachinenedzera pamusoro pechitiko ichocho vachiti shuwa mwevaroyi. Rimwe shoko rikabuda richiti muroyi ivhu iri vari kuritora varitumwa nemurume wavo, nekuti murume wavo muprofita ndiye akauraya apa ari kuda kutsipika. Ishoko rakabuda richitaurika ipapo. Zvadaro inini ndakasvika ndichida kuzama kunzwisisa kuti chii, handina kutombokwanisa kuwana mukana wekuti ndinzwisise kuti chii chiri kuitika. Ndakasvika ndikabata mudzimai wangu ruoko ari pakati pechaunga achida kurohwa, ndikamudhonza ndikabuda naye muchaunga. Zvaitika pana mai vakaona body viewing vakanga vakazvitakura, ndobva tatoti takawanda hamufaniri kunge muchiona body viewing, hazvitenderwi nemunhu akazvitakura. Zvadaro
mai vai vakabvunza kuti saka ndoita sei, ndikati ine muono wangu nekuziva kwangu wangu maziviro andoita. Ndinoziva kuti munhu akazvitakura kana akadaro, wandakamboona achirapirwa akananzva ivhu shoma shoma, masvika kumakuwa ndobva zvobva zvarapika. Saka zvaakutaurika izvozvo ingaipfungwa kuti nditobatsira umwe wangu, handina kuziva ndopa ichabuda yava nyaya yacho. Kwete handina kuwanikwa ndichidya ivhu. Chakaitika ndechekuti ndakatora ndikagashira umwe wangu uya ane pamuriro, nekuti akanga anditarisa atondiyeuchidza inda ndatokangana. Saka zvadaro ndamugashira, vanhu ndopavakatanga kuti varoyi vari kutora ivhu pamakuva.